Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. El Gringo achinyomba Mike Chimombe naSeviki Nel achiti ukaona munhu achitengera president bhutsu akavabata kuti dzvi tiremu. Vakapfeka bhutsu dzavo handiti ndobva atinyora nezita rebhutsu nechi uku kwanga kuri kuda kuratidza vanhu kuti ndini ndakatengera president bhutsu. You see, to the authority yekusvika pakuda kudzikisira mukuru wenyika kuti aiwa hapana zvandoitwa because ndini ndakamutengera bhutsu mukuru uyu, ndine hembe dzandakamutengera nemisheti dzandakamutengera, ndine wachi dzandakamutengera, uchifamba uchidza vanhu ndakazotengera mukuru wenyika wachi, ndakazotengera mukuru wenyika. Mukuru wenyika ritodzikisirwa, mukuru wenyika ari kudzikisirwa, isi nyaya yekunzanza washandisa mari. Mukuru wenyika ari kunzaiwa ndinaye muhomwe ndakamutengesera chakati. So it becomes stupid manje zozo pamwe kumwe kusafunga kwenyaya make sense. If you come in now you tell vanhu kuti no, we are like, no. You see, the thing is, question yakubvunza tadiwa yekuti what's the solution? Wangu solution isusu hatina. Ndinoda kukudza chokwadi, isusu zvedu isusu, especially isusu ana Gringo hatina, but it needs to be known manje kunza uko kuti aiwa we know what's going on. We're not stupid, we know what's going on. Andoona if we keep quiet tutangoti vavhazira kana kuna provincial anzaninzi provincial chiko. I'm not is provincial chi Harare province for Harare province ukuzaki ku anti-corruption anonzi Vera munhu. We are looking at him isusu kutotsvagawo tenchitonobatao tikangomuona chakanaka mota kanaka chii nesalari yake tenchiziva nechitata zoti munhu ari kuita zvinhu zvisirizvo ari kubhadharwa. Handiti the moment you are being paid by someone who you are supposed to be investigating, the moment you are seen flying, the moment you send someone, your relative, your friend, anyone to his house to get into a plane with him, doing something, a letter or whatever, money or 2 rand, 3 rand, anything that you do, people must know. If brain, you people, if you don't go out there and look at these things, if we don't say anything, it becomes stupid, it becomes useless. You can't just go to nyaya 44 million scandal. Then you nekutipa buda imwe nyaya, mauda kutanga kubuditsa saka, which means tutofana kutanga imwe anti-corruption inotanga ku-investigate anti-corruption commission yatinayo muZimbabwe. Because the anti-corruption yemuZimbabwe is not doing anything. It's stupid. Now it's bringing out in Nyaya 4 years ago, which means Nyaya 4 years ago is being brought out because of another recent story. And so ichiboduza yo tika iwewe toregeza kuinvestigate wawaya munhu nasi. And toregeza kuinvestigate wawaya munhu nasi. Then after 6 years, shamwari yako iwewe youraya munhu wobva waripota ndaiwa but tikaona uyu yakazodai akadai then tataiwa shamwari yakoyoka ine power. Shamwari yakoyo yakataura kuti inozivana napresident, shamwari yakoyo yakati inotengera president bhutsu, shamwari yakoyo yakadisrespecta president ikati aiwa president ndinovapa mari, president ndikada ndovatengera mawachi ndakachibata kuti g. Shamwari yakoyo waya takumboisiya ngatimbodzanga taenda ukoko tiende tonoinvestigate zvawakamboita 5 years ago. Say musina kuzviinvestigata back then. Why didn't you do that investigation back then? Why? Saka iyi nyaya yachifuta iyi inofanira kungosiyiwa tombototangana nembudzi uko yachifuta iyi ichimboita die down. Handiti icho mbudzi yacho na 4 years ago, why didn't you go and attack it? All right, if you want to go and attack mbudzi, it's fine. Why don't you do it once? Your commission is very big. Do it pamwe chete izvezvi, bata yembudzi muchibata futi ye 44 million yekuzeki. Bata idzese nyaya dzatonga dzibagwe dzese dzibva dzarohwa ipapa dzese. You can't just go around and telling people you people we know. We are not stupid, we know. Zeki nyangwe ikabuditsa letters and saying how we don't know all of these people. These are not social media claims. That's what you people need to understand. These are not social media claims. This is what really happened. These are it's social media claims. You release a letter, address responding to social media claims. Since when have you responded to social media claims? Since when? You respond at your official capacity kunyaya dzine